pachinamato chava Juda ndaipfuura vazhinji vezero rangu parudzirwa angu ndichinyanya kushingairira tsika dzamadzibaba angu zvino mwari iye wakandisanangura kubva padumbu ramai vangu akandidana nyesha dzake wakati afadzwa nazvo akafadzwa nazvo mwari kuti aratidze mwanakomana wake mandiri ndimuparidze pakati pavahedheni saka mwari akafadzwa nazvo kuti azarurire inini ndakamira panapa mwanakomana ndobva anyima Guti ndobva anyima Mwazha ndobva anyima Tudo Bismarck ndobva anyima Makandiwa Makandiwa akanyimwa serious akanyimwa kusvikira asiyiwa akavharwa nechimudzepete chedzungu ndobva apindwa nevhangeri inonyangadza inosemesa yekuparidzira vanhu kuti namatai mugoita mari. It's a shameful doctrine. Yes. Mwaraka fatwa nazvo. Asini ndakataura paya paya. Pamwe makanganwa ibvudzira pasere pekuti unokanganwa zvakadini. Pamwe wakangana. Ndakambomira pana pari mwezuva ndikati ndiri kurwadziwa nekuti mazuva ekuvhota apa dhuze problem iripo ndekuti hapana wokuvhotera, hapana wokuvhota food. Nyika yedu ine two problems haina wokuvhotera haina wokuvhota saka ndaipa example yekuti vanhu vari kutenda kuti Makandiwa namagaya vanhu vamwari ndo vachavhota kudzungaira kwavakaita kwokuti vanotenda kuti Makandiwa is a man of God. It's a bad precedence kuti ufunge kuti vavhotera futi munhu uyu hazvichatishamisa because vakapotenda magaya saka it's a sign yekuti vakadzungaira kubva kudhara because munhu anotenda kuti magaya is a true man of God anga ise ex panhu kwapo katuvira nechokwadi Mwazha izvezvo akataura kuti nyika inoguma in 3 years kana uchipinda kwamwazha ichokwadi chanotaura ichi chaa nevhidhiyo yacho apa toiplay Mwazha akati iye ndiye mweya mutsvene Mwazha akati ndaa tiri kudenga tiri vatatu akati taa tiri chii vatatu ndaa tiri kudenga ka ininika ndovataurira Mwazha ininika ndaa tiri kudenga ka taa tiri kudenga kwakanaka kwazvo saka paiti mwari apa ka mwari baba ka apa mwari mwanakomana ka apa inini mwari mweya mutsvene tiri papa ka vanhu zvimadhara zvakaverwa ndepo zvikatenga kudeo zvakaverwa mazuda ipepe ndepfu yakadai so chavakagona kuchengetai ndepfu pfungwa hapana vanhu vekwamwazha vanotenda kuti mwazha ndiye mweya mutsvene yes mwazha zita rake anonzi mamvura chimwe chivhangeri chake chaiparidza rimwe zuva zvikanzi muri kuona mvura yakarohwa padombo iyaya namozisi ikanwiwa ndimwazha akauya akanwiwa uyoyo nekuti mwazha anodzima mvura vanhu vachitenda matokororo akadaro kuti mvura yakanwiwa yakabva padombo yarohwa dombo namozisi ndimwazha ainwiwa vanhu vototi hareruya mwazha ndiye mwari mweya mutsvene no. It's a reflection yekuti nyika yedu haina kunyatsetamushe yes zvekuti inini mwana wangu musikana kana akanzi ari kuroorwa newokwamwazha andiuye pakuroorwa kwake pacho ndongotitora nai muende anditore mari yemunhu akafa kudaizo kana uchitenda kuti mwazha is a man of God you are the most stupid person in Africa uri benzi remhando yepamusoro yes hapana zvaunondiita futi ukada kutivhurira nemagwaro ndokudarika ukada zvezvibakira ndokurova futi mudhara chiwe chaizoti ndine black belt rekaratika mudhara chiwe chaazoti ari kuchiwesho ndatokurovai mudhara chiwe chaanga akasimba vanhu akaidzwa testimony yacho wezve evangelisichi wezve vaiti torova zvisingaite kuparidza zvako bandingatiudzane chokwadi vadikani ini ndakanzi namwari paridza chokwadi kana wafa unouya kuno usambodya hako
Saka auko nekundudzwa kuti ndichabva because takatonzwa kukuenda kudhara. Sato parisa taka relaxa zikaita. Wazi kuchika kufa ndoo kunotyiwa strike navanhu. Yes. Izvo wanaka dhere ravachikufa ikoko. Takudhera zikaita.